Right, guys, welcome to MadZimbabwe TV Podcast. Nasi ndinamkhoma Bucho pa MadZimbabwe TV. Sitara ngudu sikli mkwasha wechishona and chirongwa chenyu Masvingo Legends. Chirongwa chirutara nezvevana Masvingo. Chirutara nezvehistory vana Masvingo kuti uyu ndiani. And nasi ndinamkhoma Bucho. Kwa Bucho chibaba? Ndep. Ai, sikli. Kurisei. Awa wagona watishedza pachirongwa hapo. Aiwa kuraiti mukoma. Kwakadi. Right. Aiwa gatitaure. Mukoma Bucho ndiani anonzi Bucho kana Taurai Bucho ndiani? Taurai Bucho chizvarwa chemumasvingo. Munhu akazvarwa muno Masvingo. Achinzi iye Taurai Mudzviti. All right. Yeah. Okay. Bucho is the company rinenge rangu rakazongoita mukurumbira randa kushedzwa naro. But tsara rangu rekuzvarwa ndinonzi Taurai Mudzviti. Ndakazvarwa mumasvingo. Ndikapinda chikoro muno Masvingo primary yangu pachikato. Ndikapinda secondary yangu pa Christian. All right. Pandakadzidza. Yeah. Nomba ndapedza izvo ndakuita business muno Masvingo. Anambobuda muno Masvingo. Tinongora mandiri pai? Muno guta rangu yare Masvingo. Sakurati muri wemuno. Ndiri homi weMasvingo. Right, let's talk about mutarati makakurira muno Masvingo. Makazvarwa Masiski. Let's go deep nekurira kwedu Masvingo. How was your growing up? Kusvika pamuri. Pakuzonzi Bucho because iro zero kuti Bucho rakabva kupiri. Iri zero kuti Bucho. Unoona siklika kudhara anoza papa chiro TV aitonetsa nditika. Saini ndandango batanza tunhu twangu ndikakwanisa kutenga ka VCR kangu ndikaisa bedroom mangu neka TV ona. Saka taiona mafilimu ona weya anozichiko ma video cassette VHS 255. Yeah, oya ne cassette ro. Saini ndane cassette rangu re Desperado. All right. Ndo mune character inonzi Bucho mu Desperado. Kana wamboona filimu iro ya Antonio Banderas. Yeah. Saka vanhu vaidza kuti tikangotirangisa movie vanoti aya mana isa Desperado because yanga ine pfuti dzakapenga dzemagitari yeah iyoyo. Okay. Saka vanobva atanga munhu akatanga kuti pastyle anonzi Sheridan. Sheridan ndiye akati pastyle. Akati yota kuti Bucho na Magdalene. All right. Saka vaingoti ayota kuti Bucho because unofanira chi Desperado. So Sheridan neMagdalene ndo zvibaba zvakatanganisa. Ndo zvangu zvibaba founders there. Yeah. So you guys kana mukanzwa kuti Bucho karito wakwana akaritanga pick up Sheridan na Magdalene. Pasiskira ziyangu Bucho. Ndo ma legends instead. All right, so let's talk about Bucho. Movie lodi mkoma maimbo wane Buchoforce. Chaka chachi chaunzi Buchoforce. Buchoforce tata kupinda business manje. Because takatongozona kuti patakatanga business ka. Takati aiwa. Rega tingoti chi? Tifa minister iroro Bucho iroro. So the force means you're just coming from humble beginnings. So you need a bit of force. Unofana kusunda chakukwinya. So force yataira ndiye kukwinya kuti ube visible. Buchoforce tukupinda zvinaro. Yeah, kubudikira ka because unobva pasi kapana kachikuziva you've got no name. Yeah. That's what all right, Magdalene atakalisa. All right. Okay. Right. Saka Buchoforce anziranga rizitsari kukwinya. But mimi takazona Buchoforce yange yako kumakombi. Chicha akaitika mukoma. Let's talk about business role kumakombi. Because member wane makombi. Yeah. But takatanga asi makombi manje. Takatanga chi? Isu takatanga ne airtime. All right. Then tazorowa airtime anditika. Then probably tikatombopinda mu top 20 yeZimbabwe yekutengesa airtime. Then no, there's need now to diversify. We can't put our eggs in one basket. All right. Novatanga kupindira mu transport sector. Because chikokura tese munhu aiti inspire ndimudhara munga ainge wa role model yedu because waingosparkwa big up Tanda rest in peace futi mudhara. Yeah. Mudhara munga aipedza because aiza kuti ndaiti inspire because daingoti mudhara akapedza ma sports. So transport sector yakaita kuti tive ne mweya wekuifarira nenyaya kwa mudhara munga. Saka patakangorowa zvimari kati atange nemakombi. But the ultimate goal was ndauzoita mabhazi, ndauzoita chichi. Unongochirutanga system. Saka idea chakaipedza chi? Unongochirutanga system. Unozoona kuti makazi akurisa manje mabhazi mari dzacho ishoma. Alright. Hauzokwanisi kumahandla ona yeah because haigame remabhuru manje remabhazi rere. Alright. Anzi igame remabhuru. Saka mava maita Buchoforce. Buchoforce itazona futi yakuenda kumesina. Ndima muri zvibaba zvekumesina kai? Yeah.
because mambuya aitoziva kuti makombe kwaBucho emesina makombe kwaBucho emesina yeah uko tatakuzama kungona kuti tatangotedzerawo market kuona kune mari nini because tatamboenda pamaroots egutu Masvingo I think tikadominata route iyoyo but takazoona later kuti no we need just to cross the border like I said Romo dede yangu wa munga because munga aita akaisa mamakopolo akachinda joza so that we can't go as far as job munga I think ndiye akatanga mamakopolo tongo gumiro pamesina izilo kuti tango cross our border kusimbisa jet mama yeah exactly saka kuti brand rakabvara kura yeah alright but unoona transport uine ma challenges ayo nini because business rinongwa ne a lot of challenges so isi takangoshandisa se stepping stone but later because not know let's just migrate to diversify to bata my business portfolio all right iri Buchoforce but ifuti mayani club ebora is club ebora is such ini nditoro munhu anofarira zvebhora but chandani nacho iteam yemugeto rangu yemuhudhu mangu mandakakurira yenzi DCSK so ndio yandaingosponsor ka kuti ndangoto kana weekend or just to spend time with genga rangu tongobaya kubhora torwa bhora after that torwa ma refreshments kana tikawina zvima game tombotora chikepe tohaka chikepe tobaya ku lake tonosparkwa koko ne team rangu todzoka just to keep in touch with your hood. Alright, and just to keep in touch with your hood. But saka DCSK ichiriko here DCSK kana mbozi mati game ranga social kazazvongona kizo ichiriko here DCSK iriko intorwa game why not kuti maipinza mu league kana tataka kombitawo itosema ma teams akuti ana Masvingo nede sikli manje zana professional D1 D2 premier azoda mbongo manje zoda mari bora ropedza roda back numbers kana usiri strong unosheka bora ropedza mari ropedza mari because manje ndongona vanhu vanotsvana kuti kuma 30 vanoda kukhora every week alright vasina vasati vapinza mari musystem unofanira kuvapa mari yani so you believe the guys who are actually doing it in football vatiri kuona mazwano vatobudisa more money than they are receiving vane maso mwe munhu anenge achitostorawo sekuti maybe kutongobatsirawo just to empower the youth to keep them out of drugs and to make sure that taisawo empowerment munyika medu at some point we need to empower vamwe vanhu so some are actually empowering through the sport iyoyi but kana usati wasimba enough to empower them usafa wakaita kumbozvitaya because saka can you say toti isusu DCSK iko zvina kusisina iriko like I said it's a social team you are in my demands because I my obligations no one would say ndoda winning bonus or what it's just what you pull out after the game ukangofila kuti no genga tatamba ball rikatingotenga pane ka 50 akatongo karowa ma drinks neka nyama motongorova izvozvo hazvina kunzi zvine budget yekuti vanofana kushanda mari yakati hapana ma coach hapana chizvi izvozvo it's just genga rinenge richingowirirana. All right guys it's just genga rinenge richingowirirana mukoma Bucho inda kudzoka futi ndimakatanga nezvipipi pere atanga nezvipipi mutawa ndiani zvangu zvanga siri zvipipi they were actually registered taxis yellow cap yellow cap idea yakabva the idea was just to empower vapana futi like I said drive yedu isusu ndeyengoempower vanhu takakura navo muhood medu nemucommunity medu so the yellow cab scheme was a rent to buy scheme where we were going to buy kutengera munhu tax then you work for 1 year uchiita ma contributions ako then after 1 year you take ownership of the car of which we had 10 motikari dzanga dziri on rent to buy and all the 10 dzakatotorwa nevanhu so most of the beneficiaries of the yellow cab that the guys some we see pa okay nene vakutongozviranira zvinhu zvavo ma yellow cab ma yellow cab vakatangana yellow zvema taxi zvakatanga ne yellow cab titakatotanga neyo saka why leave business rakanaka mukome why kungoti maita yellow cab makutosiya like I said unoziva kuti chimwe mabusiness anenge ari ma-stepping stone unongochingoda passive income even if you see the setup business ready was a rent to buy because taiziva kuti maybe after 1 year tosiyawo motikari isu teta raise our income yatinoda then to venture into other businesses to diversify then vanosarawo vari ukokoko like zvoto zvine mazera unozosarawo vari kumataxi ama but as you grow unoenda uchitosiya until wasvika panonaka chaipo so there are stages tokukura nadzo. Alright, and my stage ikura nawo right mukoma Bucho saka kuzvimota hamchadzoka
Yeah, zvava kuti munhu akatanga nechigayo ukaramba uchingokura Wodzokera kuchigayo. uramba unochigaya hazviiti. It's a stage. Unosiyirawo vanoda kukura, vanokura vachienda. It's a stage yekuti munhu anofanira kupfuura napo. Yeah. Okay. Saka alright, let's move on. Gatore makabota zvepolitics kwa Bucho. Yeah. Titaure what? Titori politician. Okay, muri politicians zvokudaro. Yeah, zvokudaro. Alright, titaure what 3 because I remember and I know of fact what 3 ndo yamai come in. And muri mwana mat. Let's talk about what 3. What 3 ka ndo mandakakurira. Ana ndakakurira kwa Siski. Siski what 3. So wa Siski iri West what 3. Yeah, yakazobva zvakazogurwa maine delimitation. But ikatidzidzwa kuti kutangira kumashure. Yeah, kumashure kwacha zvakabatanidzwa. Okay. But later zvakazodimburwa nedelimitation. Saka Siski chaichayo. So what 3 yangobata Siski neNew Railway neZimbabwe neOld Railway. Alright. Saka let's talk about what 3 mko. Makamboita zvepolitics. Chii chaitika mu what 3 mko. Mimi ndimaitendera mu what 3. What 3 tori ghetto. So there are a lot of challenges. Isi takatokurirawo mughetto and we know ma challenges achiwawo. Alright. Saka at some point pane chitoona kuti isusuka apane dambudziko apa. But isi tine ma limitations in terms of assisting. Alright. Because pamwe pacho zvinenge zvisingatokwaniriwo bo maybe unongotoziva kuti vamwe vafana vasikuenda kumagraft but council iri kupinza vanhu basa handiti. So iwe unobva wati no rega ndipinde mupolitics maybe nditrai kunomirira vafana vangu ndiri muarea handitika because kambani yangu inogona kuzokwanisa kutora mayouth ese but ndikapinda mucouncil is local government kureva kutoti ndenge ndatora widen nachipool yangu yekupinza vanhu mabasa handitika also service delivery tinenge tichitochema because ghetto redu isusu ndo rakatanga kutovakwa kudhara amani. Saka Siski musha mukuru ka. Yeah. Saka rinotokanganwa vanhu vatorikanganwa kuti it's existing because ukatoona pane ma-sewage bust akawanda nei. So I thought maybe ndikapinda inini ka kunogadzirisa system yemuarea kuti machembere edu ka agare bo because vanhu vamasiski hama dzangu ndo vana moms vanototora zvana moms saka uri kuenda kunomirira vanani vana mai vako saka you know how it is uchinomira moms saka kura kuti you had love and you still have love for your people. Yeah, 100%. Saka let's talk about mimi. Saka mtara muchi participate in politics. Sometimes azvidi kuva politics kuti rambo chibetsera na moms. Isi tinotongobetsera nyange tisipo. We have been in politics to talk about report to open my elections but over waruza my elections but you still continue kuita zviribo. You continue doing good. You booked you're doing good. Mimi, what have you done good in what 3? Let's talk about my project. Sikile uchiona hapo ndi Bucho hapo. Kwa sababu wanangu kufuata no mnaopita politics pamada kudya. Aiwa isachajika takatoja utara. Alright. Isuzu we've left footprints what and people can still even point at things that we've left no izakati wananingizve. For instance ndogona kukudza issue mabo. Mabo ese ari muno Masvingo urban. Tindaka mafambira inini through our minister. Ndona minister wedu anogona vachadzamira yes minister of state ndakatovakumbira minister honorable chadzamira vakati no don't worry saka that can be done because ndobva tatopusha for boreholes so it is Masvingo yese is dotted with boreholes all over saka Bucho ndiye akaita maboreholes yese akaitwa na Bucho ndindakamafambira the government inenge ne resources but they need someone to go there and approach them and tell them because the minister cannot know he can't even tell kuti kuno kuuside kana pasisika hapana ball. Alright. So there should be representation inotoinda ukoko kunoudza minister. So that's what I did. Alright. Minister vakatozvigamuchira. Minister vanototeerera. So some of the problems that tinotowana muno mumasvingo inyaya yekuti message haisviki kuvakuru. So you need people who can deliver the message kuvakuru. Alright. Yes. So you are saka muchikuramba muchingo deliver message. To deliver. Yeah, we still deliver. Zvine still fire. Zvakapana izvo zvizvi panonzi ukaenda kuna Mudekunyeko. Kwa kune challenge ye drain system. Mvura ikanaya pane dzimba dzaizara mvura kusvika pahafa man. Yeah. When I was doing my door to door campaign, ndichitenderera dzimba idzodzo ndikatonzwa problem iyoyo. Tikatofamba tikatoenda kuti kunokumbira minister tikatokumbira pakatowa drain bore rekongiri izvezvizvi. Okay. Hakuchina munhu achaita flood achaona mafloods muimba yake kuna Mudekunyeko kwabo. Alright. Yeah. So zvimwe zvinhu zvekuti munhu anofanira kungosasa zvotoitwa bo. Yeah, ipapo mukoma muri kutaura chokwadi. Right. Saka makangoita zviborani kakadzira madrain. Alright. Saka mukoma Bucho we talked about it chero ndakaluza politics azvo ndirimo politics muchacampaign futhi
kuti kana kuti gore kuyanzi kune maelections pamwe kuwati kwangu ndudzoka futi kuwati kwangu kuti I think I should come back also. Sometimes kukamena akutorina basa. All right. Because I know most people like vanofunga kuti kana uri mupolitics uda kudya sezvambotaura zvezvo. But isusu were in politics to assist kutobetsera vanhu just to do good like is a way of plowing back to the community. All right. So what we look for basically is not a vote or a kupinda office. Isu we look for a blessing. So once I do good, whether ndaruza kana wawina, but a blessing is more important than winning an election. All right. Yeah, so it's what we stand for is to make sure that isusu whether umo mu council or urimo, you can still advocate for good, you can still do good. Because unozopera sei mari in politics. Unoda kubatsira vanhu. All right. Iwenda kunobatsira vanhu unopera sei. Ofana opera mari. Unokopera sei. Because you find kuti pana politicians ka ekuti mebharu mawadhumu. Kuzoti politician yapera mari. Iye anenge akutoshandisa mari yake zvisizvo. Because politics dzakabara nebhora kadzopedza mari. Hadzipedzi mari. If you use politics very wrong, yes unopera mari. All right. But kwachiso zvaunoita nepolitics hauperi mari. Because like I said, ini zvemabhoho handisubudisa mari yangu anona. Kutoziva kuti government itova nescheme yemabhohos. Okay. Proshika. Right. Ministry. Bucho, let's move away from politics. Let's talk about mukoma maimboita music promotion. Chichaitika. Time iyoyo ndanga ndine club yainzi Oasis. Right. Yeah, inengoda nika set up kada kufanana ne San Siro, but it's different because San Siro yavo a bit up more market. Up market. Yeah, up market. Yeah, but though it's very ghetto, but yeah, it's a modern structure. But Oasis yanga iri CSC. Taito renda ku CSC. So ndio ndakarana yoyo. So Oasis ndo kandaita ma band. So I was also the first one to promote Wingy D. Didn't say the for the first one. Yeah. All right. Way back, I think, 2012. 2012. All right. Okay. Yeah. Okay. He was still starting his music. Taurai. Wingy D, uchakaura. What is that? Yeah. Asatawa the match. Yeah. We promoted him way back. Okay. And tikatona potential, part of the potential. Because even his show, yakati was really massive because ghetto itakadi. Atobuda zvekudara anona. Tikapromota futi tuku. All right. And they were also the first ones to promote Jump Raiser. Muno Masvingo. Atangotanga way big. All right. So yeah. On other side, mukoma muri promoter. Yeah. And you're still promoting music? Nah, not at the moment because at no venue. But given the chance to go on a venue to promote music, we can still do that. All right. Because we know the game. Yeah. So why makazova Oasis? Because Oasis was such a good business. And teacher guys waiting out Oasis if. Inakufa is such, but you know how it is when you're renting from someone. All right. And on a tendency of just shifting my goalposts as you move. And it's just I don't know. If you want to run a bar, bar is capital intense. So capital intense, you can't afford to do it with a rented premise because I don't control. Rent, and then at the same time, no, when you're running a bar, maybe your days of making money, there are very few. Maybe you make money per 8 days in a month, and the other 22 days, the business is low because it's a Monday, Tuesday, Wednesday. Saka iyo ndo challenge atakawana, so we had a challenge with the landlord and tikata challenge with landlord akasina kubhadhara magetsi akapesera vhari I think CSC was owing something like 120,000 US kuzesa. So vakabva vakadhirwa magetsi saka takasara tisina option than kutopesa tatongoregedza kurana. Okay. Then vatamira zvedu, but it was good business. All right. Guys, if you're just joining us, MadZimbabwe TV Podcast, like, subscribe, and share video in Masvingo Legends. And those that chirongwa, tutara nezve team of Masvingo, Baba Masvingo nasi. Our first episode, namkoma Taurai Bucho. Mkoma Taurai Bucho. Ngati Taurai manje. Let's move over. San Siro. Yeah. Then came San Siro. And town yese, tutara nezve San Siro. Apana pa San Siro. San Siro chi. San Siro chibaba.
San Siro Chibaba, what my is chef. you come up with ideas. But Matiba Vogelke Bobira, Babotexa Bobira. Because now you are into San Siro. What's really happening in San Siro? I was clear. It's a timire. But we don't put our eggs in one basket. All right. Take a set a jet. All right. Regato Sparka. Toto Serish to Sparka. We look for new challenges. Toto set a foot page too. All right. So Shingo Daro, we should buy. All right. Because we want to spread our risk. All right. Saka San Siro now. Iyo Takatombo is just a repeat. All right. Of Zatakambeita Gudarapa Oasis. All right. But the only difference now, we are now doing it per premise paid much. Right. So at now my limitations in terms of dira capital. All right. All right. So jana takaanza kudira chako zokuti pano paite bone nene yeah. Deko yacho so it's top notch. Yeah, it's top notch. It's top notch. Yeah. Saka ibawa. No, something that's power. Chi something. Aiwa. Ino injimbo FM setup. It's power as such. Because ukaisa kubawa. Akusukubawa ubawa zero. Aisubawa kama ngidingi. Aiwa, you can come. Even the family yako. All right. In the afternoon, you can enjoy our grills, enjoy our menu. Utoroma milkshakes, unevana nene, uchitosparkwa. All right. That is power kuti ndezve nightlife. No. I see. All right. So it's under tourism and hospitality. All right. Yeah. Okay. Yeah. So it's a place you toka zatongo uya nevana vangu ndotandara hangu then I get some food. Zokutodaro. I'm seeing something yamuri kuvaka panza pa meme tamu. Apa ndakadzira inonzi kids play center. All right. Ikuti unotoya nevana vako vopinda mu play center mai vachirova ma jumping castles, ma climbers nene vachisparkwa. At the same time tetato introduce a kids menu where teta ne menu yevana chaichai. All right. No. Okay. Yeah. Saka how do you come makabuya nese San Siro? San Siro na baba song San Siro yakabva kubisa San Siro embo. But it seems it's direct. Pari pamakatora wazorata yeah. Aiwa, San Siro is at now trap a song. San Siro stadium iri Italy. All right. Saka iyo stadium iri unique. Nenya yekuti inoshare two ma teams achishare se home ground. All right. Inoshare ne AC Milan ne Inter Milan. All right. So imagine kuti same ma rivals. Aishandisa same ground. Nothing umangwana iri pa home. The next game yanga iri pa home yava away but in the same stadium. In the same stadium. And you see. Saka ndo kuti San Siro. Saka ndo usanzira wacho. Saka this is also we are set up accommodate a nightlife, you accommodate a day life. All right. Which we can accommodate families. Yeah. Saka those guys were kubawa San Siro house uzazvautawa. How could you reduce? All right, that is pub and grill guys. It's pub and grill, yeah. Saka arisi getting good part on the food. All right. Yeah, the grill part means there is food there. All right. And, yeah. Saka let's love the food. All right. Saka ndo nyama yangu ndobocha kana. Aiwa, pana pa uye ne nyama yako. Unoya ne mbongo, unoya ne mari chete. Ukoya ne mari yako. Obhadala nyama yako, you choose my grills of your choice. Wapika, then obautomasiya. Overpour our chef, botorova. All right. To standards. That is a San Siro. Yes. Ndo kuti San Siro. Wasave wakagara and yeah, it's proper. And tukuru ne flame, ne gas. All right. Yeah, Owazi zokuti. Aiwa, azina utsi. Kuroswa mbonzo zokuti wafoka ita gout. No wanyama usika mbonzo. All right, so if you want to buy guys, we have San Siro and akusukubawa it's pub and grill and Mascati you can come, Manero you can come, anything. So imimi as a business person mkom ariko party amnom. I see San Siro yakakomberedzwawo iri munhu around. Amunita nevanhu. Kana. Yeah, you know, any business there's a resistance in number pakuva nene, but it's what we've done. We've engaged everyone. Tikaita meetings the community yakatenderedza tikawirirana zvatakawirirana nazvo kuti nzwisisane navo and we made sure kuti sisu hatifi takabhaiza pane zvatakawirirana nditi kachero kaona panyaya yelita nini try by all means to make this shopping center as clean as possible zokutoti it's one of the cleanest shopping centers in Masvingo yakachena chako saka we try by all means to make sure kuti hativhiringidzani nevagari. And we listen to them. I don't know. But it's all of San Siro futika. Unofanira kuziva kuti sisi tutori kana ne ma days that noseva ma traditional foods. Oh. Yeah. So, like Panaba. Yeah. Like we have traditional Sundays and Mondays.
than traditional Wednesday and Thursday. Chakachipa. Yeah, cheaper. All right. Yeah. Okay. Roma traditional foods, quality food. Sadhane guru, sadhane matumbo. Mabonzo, sadhane roadrunner, chicken makaya, Okay. sadhane mbudzi, sadhane some traditional foods. Murone dovi, nyeve, chichi, vegetables. Yeah. All right, Saka, as a successful business person, no mashongo. It seems with everything that you touch turns to gold. Mimi as a successful person, muno masvingo. Chizvi zvamungade kuudza vamwe munokuikwidzana navo. Ngati kuna vamwe vanhu vanotoitawo kana business. Toziva masvingo muno kanga takachunwa ndingakutoita. Bhero vamwe vatanga mabhero akutoita. Chakati akatanga kutoita. Zvizvi zvamungade kukurudzira vamwe vanhu vari muno mumasvingo. Yeah, iyo ndo challenge inenge iri mu small compound. Saka vanhu vanongotevedzerana, but there's nothing wrong with that. What is needed, you should just be the pace setter. Unofanira kunge uriwo taking the leading role. Come on. In any area unenge wabata iwo, because business kungo identify problems, then you bring solutions. So that's what we do. Tinongo identify a problem, we bring a solution. Amuna vavengere. Hakuna mlazina mavengi. Ndosaka tine ka force kaka unotora. Alright. Ka Buchoforce. Buchoforce. Yeah, it's meant for vavengi kaka. Alright. Okay. Ndo kanodila na. But hakuna mlazina mavengi kunoita se Jesu chaichai akatoita vavengi asabva kurapisa vanhu. Abva kuporesa vanhu amina nditi. Abva kuporesa vanhu vakatozochuza mbavha. Saka ndo zvitori kwezvo. Saka you can't be perfect. Vanhu vanotongokuvenga, vamwe vanongokuvengera pasina kana reason. For no reason, mwana vanongokuvenga kuti ndimufari ukamubvunza kwakakubhaizira chiyo unoti ngovenga chete kuti asi kulava. And there are people also who are just negative pasoro zviri bo. Chakanaka chikangoti vanhu umwe munhu anoda ngosora. Ndepachinzi panapa ndepa Mr. Van Vakios murungu ne. Vakazara vamwe mabusiness. Vamwe vachitofara kuti chichi they see it as legit. Saka vanokusapota iwo here pamabusiness person vemasvingo. Shamwanoza kuti kusansura kunotomboyana nhingi. Yeah, they do. But not everyone anokusapota ka. Vamwe vakusapota maybe because vanenge vane mareasons avo nini. Because people have got my choices. But they do support. It's also the same way we support others, but it doesn't mean I support everyone. You're also selective. No support. No life. Yeah. You can't be a darling woman who says it. You can't. All right, MadZimbabwe TV, ukoma Bucho, as you can't be a darling. Saka life ukoma Bucho. Ibi zvi zvabukade kuudza. Because kuna mama ghetto itada kutosvika pa level yenyu. Vari mughetto. Chamaroza ti kana ndikakura ini. Zvinhu zvamungade kuudza mama ghetto youth. Maghetto youth zvandingatomaudza ndezvekuti kana uchinzi ghetto youth kuti ghetto youth kuti wakakurira munzvimbo. Kuti you can even navigate easily in that place, in that area. You know the place like the back of your hand, Saka kana uchitoziva nzvimbo manje, you should take advantage of that. Saka zvinofanira kungoudzwa maghetto youth ndeyekuti they should be productive. 1, 2, they should have a vision. 3, they should have financial discipline. 4, they should seek mentorship. Right, let's talk about financial discipline. Ndokita se? Andeyekuti ndingoisa in simple terms kuti ukawana $10 anditi agona kudya $11. Saka kaone 10 yala idyawo 1 yala wosara une $9. Yeah. All right, okay. Then that's discipline. How broke? Hakuna mna no broke. As long as you know that discipline, so how much have I raked in, how much am I spending? All right. Yeah. So that's your policy, means a business. Yeah, it's a policy. As it's simple accounts. All right. So, mambutara nekunyaya kugeto kwamakakurira. Kuna vanhu here vanotaura kuti kwafana kana tinyanya pageto kuti shamwa anoza kuti amungataura nemazita but kuenda kuti ningu yawo kuna tisteka msomu zvakare. Kana ningu yatisteka mpa idea uya. Akawanda. An example. Vakatowandisa. Utipeka example kuti ningu uta. Some idea yakati tisteka ifuga. Some have worked. Okay, even the idea airtime. You see, we started airtime. Tikapinda mabattles akaona necouncil. Council was resisting to license my airtime vendors in streets. But it's just we're arguing on the basis that as long as we have ice cream men in the streets, saka vendor with airtime say achirambidzwa. What sort of arrangement does council have with the ice cream men?
So if there is an arrangement that is made Trade out. with council, we need that same arrangement. So they could not answer that until they had to license us. All right. Masvingo was the only town yangaine my licensed vendors airtime, All right. which were under my what? My name. All right. All right. My company, in fact. So the same airtime vendors, vazhinji vavo, they are now business owners. All right. Bucho, talking of my business, takataza Masvingo. Masvingo iri kura yakati todonera pasi. Mimi have been doing business. There are some things I'm not using Masvingo, but somehow Masvingo too. I would say iri kukura, but not with the pace that we expect. Netime yatiri. I think Masvingo needs to play catch up. All right. Pane zvakawanda. Example. Yeah. For instance, at Saturn shopping mall Masvingo, and it's quite pathetic. Atina shopping mall in town, and people, we need to decongest the CBD, so they should be shopping malls. Kuti vana vedu vasazokurawo vari mabharanzi kuti mwana anofunduka asina experience of shopping a shopping mall. So those are the things that zvinofana kuitwa izvozvo. Kuti when you look at investment, those are the investment opportunities zvinofana kutsvagwa nevanhu maybe vanenge vane capacity to do that. Okay, fine, I need to set up a mall, then the mall ikasetewa for Masvingo, and I think it will be a very good investment because tikutodawo mall munomu kuti zvitoita bo, but it's atina shopping mall. Everyone shops in the CBD. Yeah. All right. Anzi tutodawo mall Masvingo ndo pangwana pairi kusarira. Right, Ngoma Bucho, any last words amudangada kuti ma viewers edu? We have so many viewers that are watching all over the world. Vamwana mno Masvingo atona okay, that's Taurai Bucho. Zvamungada kungosira ma team rakata kutotoona izvo. Vamwe vakaterera vari kuumba, some on Spotify, some on YouTube. Zvatira ngotaura zvokuti we should not lose hope. Kana Zimbabwe iri kuto develop bit by bit. We are still maybe a third world economy, but what it means is that more opportunities akawanda. So let's take advantage of that. Ngatikareta batira in areas that we feel like these areas will grow later, so that tagarativa on board. Tazobvutirwa zvinhu nevanhu vanobva kure, especially kati vanhu veMasvingo. Let's take advantage yekukurira muno nekuzvarwa muno, and we make my investments edu munzvimbo yatakakurira to develop community edu, ndokuti nyika yedu iendere mberi. Masvingo Legends, guys. Yeah. Bucho is a legend. Iwo wakatasa uyo a legend. Masvingo Legend each and every week tinge chitaura nevana venu Masvingo, vemabhizimusi, vebhora vakasiyana. You can only we are coming there, but don't forget to like, to subscribe our YouTube channel, to follow us on Facebook, MadZimbabwe TV. Mkoma Bucho, indo kutenda nazimandiza kunoka kusukubawa, and also you've taught me something with business. Unongo bat up. Don't put your basket more. Mamazaya kom basket mweche. Yeah, don't put your eggs in one basket. But also for timu ya watu Taurai wabvunza ndiye kuti like kuti message andida kupa wazokurumza ukati. Because this country has a vision. The president is talking of Vision 2030. Yes, Vision 2030. Yeah, upper middle economy by 2030. All right. So it's just as business people, what are we doing to play catch up? Okay. Ne vision yo year 2030. All right. It's just ukatasa it's just to our business ready. We are moving with the vision. Okay. Kuti kugeto kunoga kunzimbo kundo kunotasa kwakasara nini. People would ask me why putting a massive structure like this kugeto. Why do I some town? No, that's against the vision. Well, the vision is to bring things to people. Yeah. That's the vision. We've got apartments in Target Copy, Lacuna Apartments. It's part of the vision. Okay. Yeah. Okay. So let's just embrace the vision and to form a trajectory. Right, embrace the vision to form a trajectory. MadZimbabwe TV Podcast, guys, like, subscribe. Dopa unotibata ipapo koma Bucho ndokutenda ndo zimkwasha uchishona sikliye ndokutenda ishona nekuya kwenyu ndo imba kuti ncharama mchibatika mkoma mchuzo ndo zati mfana wangu chakati kuona ndakachita chachi aiwa totenda iwo wauya kuzotinda it's very important and totos cautious a first episode inodoka madhara emunombo aiwa bo
totenda ramba makadaro and I wish you the best. Aiwa, thank you koma tokutenda guys, ramba mchitisupport guys MadZimbabwe TV, ramba mchitisupport kwese kwamuri, like, subscribe, titsvake pa Facebook, titsvake pa YouTube, dzimwe namba dzedu dziri kubuda. It's San Siro pub and grill, not a bar, pub and grill. You can bring your family, you can bring vanatezvara vako, you can bring team rako ringofara kana mfundisi hanzi kana mfundisi naye pano gawe pana because unopokocha kana muri akungotanzi kubawa aiwa itori ma sections akasiyana siyana. So thank you so much mkoma Bucho. I'm hoping guys catch you next time, but don't forget ndiri mkwasha shona ndinge ndinewe titaura nezvenyaya idzi. Iwe chakachaya ipapo mkoma Bucho ipapo. Cheers. One love. Namangsenzi kumnandilana, namangsenzi kumnandilana. I bospali, namangsenzi.